ndani. Mara zikolo. Iwe. Yo mzuko. Tufuna tulebe cha didi. Ndatu tulacho kwali chako. Ukuva? Wasinza. Wayebwa nchikuza. Wakundikana kutaula nchikuza. Iwewe. Ndatenga nyanga. Wakatora nyanga. Nagonda turuba. Negonda turuka. Na mankhara yako lepopano. Kunimwe mshonga yako ili pana. Ikusokoneza mpuli. Mshonga iyo ikukanganisa muuli. Ndikukunamiza one. Kunyepe ndikukunyepera ere. Chira manja. Ombera. Iwewe. Chani chachitika iwewe. Chicha itika. Iwewe kudeketera. Yo chidetemba. Pa mwana mumwe na mumwe chideketera kuti mpepo ataza kuwana kubiri chani kuchitika. Wai mshonga yako idetemba mmepo kuti mwana mwene umwe ashaye mali. Wachitaka zvifambe zvakanaka. Waizvitireko. Taza kwanda ndanga nchitu itaiko. Nkana ndikulenda kukunamiza one. Nawe ndikuti ndikukunyeperere muzungu. Aiwa kwete ndizozo. Iwewe. Ukona mtenda. Ukona murwere uyu. Paigona wewe. Pairara. Webwera na muswe. Waine muswe. Na mankhara. Ni mshonga. Uchimwaya chadi wewe. Waimwaya chiko pa murwere pairara. Jozo zokusimbisa pabasa zanga ndichita mumba mkiru. Iwewe mzukuru. Imwe nkani pomwe. Imwe nawo futi. Unapita kumanda. Wakaenda kumakuva iwe. Wakadzoka no kumambuyo. Wakadzoka no kumashure. Uchidedeza. Uchidetemba. Ukachosa kamisa. Wakavisa hembe. Ukasutura hembe. Wakavisa hembe. Ukanokora mtaka. Wakanokora dhaga. Mataka chari kuponi. Dhaga racho ru. Ndakasanganisa ni ropa rehu kuracho. Ni mushonga. Ndikamwa ndikatazo kumwaya. Makasanganisa chi? Ivu racho. Ni mushonga ni ropa. Ni ropa. Rehu. Iwewe. Kolena nyabesi wewe. Pokenda kunganga mzukuru. Wewe una mkazi wako. Iwe ni mkazi wako. Ukafika kunyabesi kule. Washika kunganga. Nyabesi yeye kufegenura kusutula mbasha. Nganga yeye akafegenura. Yo une kuchambo. Yo ona kuchaona zvere. Mimi ndanga ndiri murima kanga singa zoti chi ndiri kuita. Aba kuti zvinhu zichaita zimwe zvinhu. Ko uyo mwana msikana umfuna muraira chani. Uyu mwana sikana uda muraira izvi. Aba ina handisi kuziva muri sekuru nokuti mweya wacho ko iwe chokupasa iwe kudeketera usiku chiombera manje chani. Iwe chaikupa usiku ukomberera chi. Chimochita zvauchita wewe. Urere chadidi. Ndo ndikutsudzule. Chimboita zvaunoita kutaura. Fugama pa uichite. Fugama pa uombere. Urere usiku. Fugama zvaunombera usiku uzviita. Fugama. Zvaunochita kumphuri yako wewe. Zvaunoita kumhuri yako. Uchireva chadidi. Utaure chokwadi. Zviripo tichatenga chatipasa. Ndina chatola zvake. Iwe. Leverera zvaunochita. Leverera zvaunoita usiku. Azimanga. Inezona kuti ndari kungoti ndiribe wana pano panyumba onse andisiya. Sindizwa kuti wanavo akundiganizira chani. Nditanga tisine ndinabereka. Sari kubwera pano. Nchifukwa chani. Ndifuna kuti azibwera pano azindiona. Sanga ngokangoti zizi. Konkani yako bili hiyo ukunama. Konkani yako bili ndo asile kubili. Konya ivana kuti washaye mali. Ndaizviita nguvayo ndanga ndichisha. Leverera tunototidzive. Leverera. Chauchita wewe vantu vana kudziva. Leverera. Ufuna kukufumura lero. Nasida kukufumura. Nyika yese uone. Ndizo ndiri kuda sekuru. Ndafuna kukufumura kuti ndisazoite. Uzisiye. Nokuti munhu kana uchienda kuchina Mwari anoda anokurowa kuti uzive kuti mangwana ndakubva uku uchizwa kuti awa ndi wakuru. Iwe ureva. Funa kukufumura. Nkani yochita, nkani yompombo, uchita nkani gonda tuluka usiku wese. Nawe yako mshonga yako inoshanda pa gonda tuluka inorova vanhu nenyanga. Izozo imwe yaizvete zaikuita inipa nyama yangu kana zisipo izozo. Ndileva zvaita zvese zvairevera kuti vanhu vasaone pfuma. Ndopa pandakataza kuda kuti leva madzina acho madzina wachita mazita iwana. Uchirere iwe. Uchirevera taura nezvairevera nemazita evana vako kuti anochita mtsimukani. Mapana nechita madecha. Zvaingoita. Zokonozo zvachita wewe. Madeketera mimi mchiita. Leva. Taurai madeketera munoita tone. Deketerai. Ukataza ndokuza kunama. Paunonga wakanganisa ndauza tapa wanyepa. Ndaingoita. Mesa wako. Deketerai.
Iwe. Ndatileva. Deketera mzukuru. Ndine nkhani zilawandisa ndifana kukufumula. Ndine nawo dzakawanda. Funa kukufumula chadidika. Ndiri kubvuma izvo. Ndoda tulele zvaunchiita usiku. Tuleverera zvaunoita usiku. Usiku asikumuka usiku handi. Aumuka asindatilele zvaunchiita kwana wako. Deketera zvaunoita usiku kwana. Madeketera aunoita ndio yari kudiwa kuti udeketere. Tobataita basa zvinopera. Alright. Nechirudzi chenyu chamudeketera izvozvo. Ndaitaura kuti chokwadi mwanangu Samire mukuru ari kundirasa asi anondipa zvinhu kundiita. Samira ruboni. Samira ro. Bwino fugama. Fugama. Mudeketera zvamuchita mwe. Taura tinzi. Shwa orega kundiziva kuti ndiri baba wake ndawa yei. Kana kuti kana pamba paakagarapo kuti andiuze kuti baba chiuyai muzoona pandakawaka. Ko sei ndongosimuka chete ndichienda here kumba kwake. Iwewu nankani yawichita ya vana kuti mpano ndikurwadziwa na vana ngawashaye kopiri. Sei wewe waideketera vana waitadza here kutaura navana vako? Ndaita kuti iwo vachiona kuti handisi baba wavo here kana kuti ndiri baba wavo vanofana kundifungawo kuti tina baba wedu. Manje akangoti zii saka iwo vari kuita nokuti ari pabasa inini handisi pabasa here. Waichitira kuti izvi vana nekuti vanoshanda handitika vasingakuonei kuti imi hamusi pabasa. Maida kuti vana vakuremekedzeni kuti iwo vazvizive kuti iwo kana muri pabasa imi musiri pabasa muratidze musiyano. Kana mai wavo vachiri vapenyu kuuya kwavo ndekwe-1-1. Iwe pamusaka pongoti nhau zacho nyama yokarabanzi besi karabanzi waigara pasa funa kukuuza chadidi wewe. Ega mtsikana. Taura mtsikana. Nhau dzacho taisekuru taitogara tichiuya pano pamusha tichitofara tine vabereki vedu but pakazotanga matambudziko yataakufamba ndopakabvira nyaya yekuti tisasvike panapa. Chamairegerera kusvika chii? Yatairegerera deposi pataifamba tainzipa uri kungoenda kumusha kwenyu ukudzoka wakaberekera. Iwe takafira mberi. Iwewu vana vako vakabwera panapa. Vana vako vakauya pano. Vakabwera vana vavo. Vakauya nevana vavo. Vana nditanga kuona zvinhu panapa. Vana vaitaka kuona zvinhu panapa. Zvani zvinhu zvaiona? Ndezvani zvinhu zvavaiona. izvozvo ndiri kuzivhuma asi kuti ndizive kuti chii chaiitika handisi kuziva. Bwino. Iwewe uda kundipasa mankhwala yako sifuna ndipate mpano. Iwewe muzukuru nhasi unoda kuti undipe mishonga yako. Bwino reva tipe. Ndoda kubvunza kuna tete ava kazhinji kacho pachivanhu chedu ndezvekuti ukangosvika pamusha pawakazvarwa chero usina kuuya neshuga chero usina kuuya nechii unofanirwa kubva une makomborero nekuti wasvika pamusha pane rukuvhute rwako. Chii chaiitika kana mukabva kuno kumusha? Tiri kudzimba dzedu kunge inini ndaitanga kunzwa makumbo angu kupera simba asi zvaiwanzoitika pakati peusiku. Ndotanga tonzwa kupera simba ndodza murume wangu kuti ndozvandiri kunzwa ngatisinge tinobatsirwa izvizvi nokuti handitori inini panapa tosimuka ndinobatsirwa kana kuti ndakagara kuma8 ndaitodzipwa asi nei ndakatosvinura. Izvozvo ndakasvitaka 1 ndabva kunoviga mama wangu ndadzokera ndopandakadzipwa kumapast 8 vanatanga chiema ndichishedzera mwene wangu wanditi chibva ndati mandiregerera ndadzipwa yamundibatsire. Saka ndakaramba ndakatsikinyidza chimutsipa wangu kuti ndisaba nekuti chinhu chichava chandibata this side. Saka iri side mandi chichava chakutadza kuita sebata ndopandakabva ndashedza mwene wangu ndati ngatibudei muno tichada kurara muno musvikani. Saka kuno kwaona kwaunoziva here kunoshandirwa kana ndokuziva ndichibva ndaenda ndinorohwa mambama asi munhu anenge achindirohwa mbama handimuoni. Zvine nguva yakareba sei zvichiitika zvekurohwa izvi? Izvi zvakaitika kane last year pakanyanyorwara hanzvadzi yangu ndopandairohwa ipapo. Hanzvadzi yenyu yataona panze here? Ichokwadi. Iri kurwara? Ine nguva yakareba sei ichirwara? Munhiku ane 4 years. Achingorohwa nemunhiku chete? Chete. Hana chimwe chimwe yomurodza? Hadi ayo munhiku. Baba mune chekuita here pamunhiku uyu? Munhiku wemwana taurai vana venyu vanogona kukuregererai kana mune chekuita. Kana musina hamuna hatidi kukunenedzerai mhosva dzamusina. Ndingabva ndori kuti
ini kutadza kwangu kwandaita kutaura shoko risina kunaka pavana vangu ipapa, asi kuti pane zimwe saka naine mubvunzo baba, mune chekuita here pamunhiku wemwana une 4 years? Makatomudeketererawo here pamadeketerero amaita vamwe? Akamudeketerawo. Saka kurwara kwamwana ndekwamwari here. Mbonyamara pang'ono. Nyarara unzo muzukuru. Iwewe. Uyu mwana wakanga adagona. Mwana wako angakalala. Murwere. Wepita munyumba iwewe. Waenda mumba. Uitenga bute. Kutora bute. Na mankwara. Ni mshonga. Uchimwaira mwana. Uchideketera. Uchitatani toto. Ndikukunamisa kana ndikulewa one. Waizvitezvo ndikukunyepera here muzukuru. Pabasa pandangati. Nawe ndataura ndikukunyepera here. Ndikukunamisa one. Nawe mwana ari kurwara ari kushupika nemakolo achishupika ndikukunyepera here. Apa ndingangodara kuti hungu aiwa ndati ndikukunyepera here. Ndatikani kuti waideketera mwana achirwara ndikukunamisa one. Nawe kudeketera mwana achirwara ndikukunyepera here. Ndizvozvo ka. Imwe ngatizidzoka sekuru bwino. Right. Saka mwana uyu kurwara kwake kwaari kuita ndimi. Hanzi zvoni kurwara kuita mwana ndiwe here. Ndingangodairawo kuti apana kwa amusadaira zvamusingazive baba. Hanzi kurwara kuita mwana ndime here. Muri kutoona tese tiri pano takamira kuti mutaure chokwadi. Kana zvisirizvo kana sekuru vachinyepa ngatizive kuti sekuru vari kunyepa. Nyepera nyika. Ngativape nguva vapindure mubvunzo baba vane maziviro avanoita. Handizive kuti mhepo ndiyo inosimuka. Kwete inini panyama changu chaiyo. Iwe mankhara iwe auyani ntwanda asi mankhara lophatha ndadoipa. Iwe mishonga yako yakabata muzukuru yakaipa. Wazvinzwa? Ndizvozvo ndikubvunza. Unozvitendera kuti mishonga yawo waombera. Asi pane mubvunzo ndoda kubvunza zvamachinda sekuru. Imimi baba zvii zvamaita pamwana achirwara? Zvekumuka mausiku nemusi wenyu muchinoita sei zvamaita? Pane here zvamaita pamurwere? Zvepanyama penyu ita zvinzwa kuti hamumuki hamiti sei, asi maenda here mumba pakarara murwere pane zvamaita? Panguva yacho iyoyo asi handifunge kudaro nokuti ndadari kuti handinga ite kutendembera mwana uku ndichizwa kuti mwana ari kurwarawo, asi kurwara kwakangogara haingoshanda achiita. Iwe kusangana mvunzo. Ndakana kudeketera mwana waideketera one. Pakudeketera mwana wewe waideketera kana ungasingazviite. Ndongobvuma kuti aiwa maideketera mwana here. Ndaimwaya mumba. Uchideketera ka. Maimwaya makanyarara here. Kana muwaro. Nyamara. Ukoona nkhani? Ukoona nawe. Uyu. Iwewe. Ndada kutanga kuleri nkhani yako. Ndada kuudza nawe yako muzukuru wangu. Kanda kunamisa? Kanda kunyepera. Uleti mungunama. Undudzise kuluma ndinyepera. Ndifuna kuti ndakalera nkhani. Ndakatola nawe. Uleri iwe kuti ndi umanama. Undudzise kuluma nyepa. Iwe ubode pita unotenga mankhwala. Iwe pawakaenda ndola mshonga. Watenga mankhwala iwe na mkazi wako? Wakaenda ndola mkazi wewe mshonga ni mkazi wako. Kufika kunyebezi? Wakaenda kung'anga. Nyebezi akupasa nikobiri? Ng'anga yakakupa imali? Ukatenga kobiri yako deshi? Iwe watoa $10. Ukanzi warizani kobiri apa wana wako? Makanzo waridza mali ya wana wako? Ng'anga yakapita kumambuye chitonga kobiriye. Ng'anga yakaenda kumashure chinonga maliya. Ikhanati atonga kobiriye. Isere nonga mali. Iwe nyebezi dasutura. Ng'anga yakasunura, yakatukenura. Unyepere. Ndizo. Uchina manja. Ombera kana ndatola chokwadi. Bwino. Wachoka. Wabva ipapo. Wafika kuno. Wasvika kuno. Iwe mankhwala yako yo. Mishonga yako iwe. Wapita pamba pa mejara ndipo katanga kumaya mankhwala ndipo kunamisa one. Wakaenda pa ambuya wako ndipo katanga kumaya mishonga kunyepere. Ndizo. Iwewe. Wabvapo. Wabva ipapo. Ukarambo. Wagara. Ng'anga yanga akakuza tupite kumanda? Ng'anga yanga akakuti uende kumakuwa. Una muntu wakathanisa wesabwira yako yo. Une munhu wakashedza sabwira wako. Sabwira wako wakapita naye kumanda? Sabwira wako akaenda naye kumakuwa. Sabwira akasara kumsewu? Sabwira akasara kurodi. Iwe wakapita wewe? Iwe wakaenda. Kumanda? Kumakuwa. Wafika kule iwe uchipita kumanda sabwira achikharako? Iwe uchienda kumakuwa sabwira achigarako. Iwe ukatanga kufamba na mambuyo? Iwe ukatanga kufamba ne reverse. Sabwira ruko. Sabwira rusati kwake. Kumanda paya kusutura mbasha.
kusvika paguva makuva kusvika kupfekenura hembe kutenga mtaka kunokura dhaga remakuva mtaka uyu ukafika mukabotisha dhaga rebva raiswa mubhodhoro vapita voenda pamparano voenda pamharadzano dzenzira vocheka nkuku vocheka huku voisa muropa voisa ropa namtaka ule nedhaga rire kusanganisa nedhaga rire nikukunamisa one kunyepa here ndinogona kudaira kuti hungu asi ndoda kuti nditaure bwino chireva mashi chitaura manje ndoda kutaura ipapo bwino nekuti nyaya yacho yabhenda kudai bwino lera taura tenzi zvinhu zvakaitika nokuti tiri kuMalawi uri kuMalawi amulamba pandakaenda nesimbo paneka izvi nemachira ndipanekati nanda iko ungatiime koko mireko iwewe jehova paumwe nyamana ndikuuze panguku chakuuza iwe udapita kwaMulamba pana mundu akakuuza tuna mzimu wewe pane iwe ukaenda kwaMulamba wakaudzwa nomwe munhu kuti uno mudzimu tenga machira vorora machira wafika kuna Mulamba wasvika kuna Mulamba kumuuza iwe ini na mzimu Mulamba akati bwira unawo mzimu chadini Mulamba wakamuti ine mudzimu iye akakuti shuwa une mudzimu shuwa kunama kunyepa uchira manje iwewe wafika kwa Mulamba kule wasvika kwaMulamba Mulamba akazona mzimu Mulamba akakudza kuti mudzimu iwe unopaka kuti impano chandikufuna chandikuda kufuna ndikapita ku Zimbabwe azunga mbondicha wakati dati ndakaenda ku Zimbabwe varungu vanditye baso mankhwala ndinopita kumanta wapiwa mushonga kuti uende nawo kumakuwa kufika azungu akukucha svika varungu ako kucha mankhwala unatenga kuti mzungu akakupasa kobira ayebwe mushonga wakabata iyo ndeyekuti mulungu akopa mari akanganwe ukakwereta kobiri kuti ndikuda kana jeshi mujoshi chero ukakwereta kana mari na 10,000 mulungu ayebwa kuti wakakupasa kobiri mulungu anotokanganwa takakupa mushonga manga muri kuerese iwe ukona nkana ndikudewe izvozvo ndikunamisa one kunyepera muzukuru nokuti manga muri kuerese vanhu vaikumepo kandichaziva saka izvo zviri kundikuwadza so imepo izvozvo asi ndizvo ndoda kuti tigadzirise mirai asi zvekutaura sekuru ndizvo ka ndizvozvo okay ukuona iwe muzukuru nkani yako nawo yako iwe muzukuru wangu ikubano neimaliza panapa ndinoipedza asi iwe pakukanga kuti iwe wepita kumwana wako mweya kudwara asi pati kupesana ndepekuti iwe wadeketera mwana akurwara bwera na bute na mankhwala uchiuya nebute nemushonga uya achimenyewa mwana achirowa iwewe una godo kuvana vako kuti asikukuona iwewe godo rako ndiri pakuti vana vako vasikukulemekedza ende iwewe nkhani yako ikusokoneza vaifuna kuti iwewe nawo yako kunetsa kuda kuti iwewe uchite kobhiri kukunda vana uite mari kudarika vana ndikukunamiza one ndikunyepera ndizvo woita panika monga muri kukuzangana ndizvo apa omberai kazukuru wese imwa sana kana ndikuda mukimba one ndikuda mukwinzo here pane pandamunamisa madhara pane pandamunyepera here uchira nemanja omberai maoko apa tingareti zhinji zonosvika kudoda tingatola zvakawanda uyu ngatsumuke bwera namazi apite kamumseu ndimuza tenga apa ndipasa mankhwala tolai mvura mundala ndimudze atole zvinhu zvake na ufa ubwere neufu inifuna ndikupata zvinhu handie kubata zvinhu izvo iya ndipase basi data ndipe mazi yakweno unesa kuponi muso wepumwa kuno muso wepumisa muso mshonga uri kupi machira wese zamuri muzamakapeka zisimu zese zo zakarasirirwa pakusaka pokurwara kuti mukomana mwero chingabwera mwero charo anga singafambe mweya kusumu ndiyasunga ko tsvimbo iyi tsvimbo yanga tsvimbo ndiyasekuru ndidambasa kuti abwera chimwe ndenda kamupa kuti kubata ndipe mshonga yake
Anzi bata. Bata na Simba. Jije lo anon. Bore. Anzi nyige mvula. Disembura. Pata na mobe yangu. Ngobo. Unastahili tawili. Kore mo. Manya u. Ngobo. Unastahili. Anzi venega. Anzi yo. Ya bueno. Anzi sia. Yo. Bueno tenga tango weka. Hata kule zangu weka. Anzi bada. Buraembe baba. Fungura. Anzi buraembe baba. Embe nzani zembe. Embe ndo zani. Ndangu. Fungura bomwe. Anzi vura futhi embe baba. Fungura wana yo. Anzi ita basa kunyenga wana ke. Dali. Anzi shishu. Bwana. Kana tora ngara kuziwa nawe ke varungu. Anzi bata mawa tu. Weso. Anzi uno. Yo, wendo bona. Anzi sambura. Zoga ito. Nyike mbura wachibata. Isimuze. Ande ba. Endo kabata. Ngaenda kabata.
neni here? Andina sekuru. Uchina manja. Ombera. Njani? Mishonga ndiani? Ndikutoiona mumba. Njani? Mishonga ndiani? Leo weka. Ndeyangu. Udati mwana sununguke one. Udati mwana pole. Ukaite zvakanaka izo dzirasiwe muite. Gaya kuno mwanasha. Leo kwera fupi. Wewe duze mwanasha. Garap. Suzuka. Nasumuka. Imwe, aisumuka murabashu. Aisumuka mwana. Angasi. Uchina manja. Ombera mzuku. Wajona chakudasi set. Anzu zizukuru alisa kuzona here. Iwe. Yo. Iri buta chatani. Iyo msho buta waishanisa se. Koje ndaiputa ndini. Uchina Waiputre. Ndikaichura ndaingo ndaipura kuti kuichura ku. Komphani ya mwana? Komwana. Ndakaita kuti kare izozvo. Bwino, buta ndirani? Ndirani buta. Bwino. Ichi njani? Ichi njani? Imsaide kumbiri kwenye. Chinyanga izo kuti Ichi njani? Ichi njani? chinyanga. Njani? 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 Leva! Daira ka wani mshonga ndiani? Echangu Uchina manja we? Ombera. Iwe futa tukumanisa. Iwe ini ndabgarana na makwara. Ndinda wani mshonga ile. Sikuru sunungura. Funa nini? Aiwa. Dadi mbali ndabgarana mankwara. Ndinda wani mshonga ile. Aningati mauya nemishonga panika bedroom manga musi. Saka jani chochi. Samshonga ndiani? Ndezangu. Uchina manja. Ombera. Uza wanako, uze vevi. Dautu udze vana lako anditika. Chokwadi kuti mishonga ndiani? Utuze mashanda echita. Wanze. Wana wangu. Baba mimi mabvira kudhara muchiti handinacho chandina imimi mati tambudza follomuti time chaneta Lera TV mzukuru. Auze charidi. Taura auze chokwadi chero chirwara munikwa. Taura shungu dzavo dzese. Leva. Taura mzo. yonta turati ute sununguri tirarame zvakanaka zviizvi zvaiba zvacho kurwara kwakaita mukomana manje mimi baba nenyaya yemuntu wamaida kucheka mwana aite sei ufanira kuti mutaure chokwadi kuti atange kurwara izvezvi kwete munhigo kuti wangagara uripo asi kuti atange kurwara nyaya yemunda wenyu wairamba kotsa kuti mbomirai baba mukati iwe uda kuita mukuru sababa taurai pamberi pevanhu Leva. Taurai mudala. taurai baba Wajatani wewe. sekuru Leva charidi. Ataura chokwadi zvitora vana izvi. Uchina manja. Ombera taura. chitaurai sekuru musatipedzere nguva time dziri kufamba Ndinotaura chizve zvacho. aiwa taurai kana munotaura chii toda kuti tinzwe kuti atange kurwara izvezvi zvichiuya kukudza kuti kota ndafonera kuti ari kurwara panyaya yemunda ndo yamanga makamutsamwira uyu saka mutaure chokwadi pakazara vanhu kuti nandakakamutsamwira nenyaya yemunda ndobva ndamureverera soso sabva atanga
kurwara kwete nyaya yemunhu kuti uzoti agara une makore achidonha achiita sebati kuti atange manje ipapa kuti aite serious pane zvamakaita mukamureverera kuti iwe posta chichichi ndofunga makazvitaura nezero kuti taurai apo radio makazvitaura taurai wachatane kana mtiki Taura tinze rokarera mwana Munda uya kagara kutengesa kalimbuka asi apa ngati kutoita sei kuti tigadzirise kuti titengese manje mukomana todi takangomisa takadaro hatina taona munhu kuti atenge munhu asi munda utaida kuti tiutengese tione tizokugadzirisa kana kurwara kwaiko kwari tipasirani ndezvandaida kuti zviite asi iwe udadeketera mukamatsamanazi nekuramba kwaakaita mwana apa kudeketera hapana chandakadeketera asi kutsamana kuti havo kutoita sei manje saka munozwa kuti kana wangotsama nemidzimu yacho kuti inobva yakupa gosi kuti wasamira mwana ipapo midzimu inenge yakutorowa kuti mwana ipakuti ndo iwe wakutoa kuti torowa mwana but zinenge zisiri pamwoyo pangu asi kutsama kwandakangoita sekuti toita sei manje kuti zvinhu zvifana asi hapana ndakasingaite kuti pane chimwe chinhu chandaifungidzira imi mune zvakureva pamwe ane chikutaura iri kuvana paiwa ndieta mpata lero yarapo tambata nhasi muroyi plus pataifamba tainzi babava hanzi vane shiti ravainaro kuti mwana wese anenge afa anzi shiti roro rega upata mangwana muzukuru sabati mishonga mutabati baba emile saka sisatizivi shiti racho riripo here zveshuwa sekuru nada shiti palibe uye mangwana basi ndiyaishandisa shiti hapana mishonga ndoyaishandisa ndiyoyi nada aiwa mangwana ke ndiyaipata mishonga yake ndiyoyi iyo mangwana njana iyo mishonga yakubata njani mangwana mishonga ndiyani ndeyangu konyoka sekuru hapana nada mangwana mishonga yeshaka zvakawanda mangwana ndijana yaishandisa ndiyo yaishandisa ndishanda zvakawanda iyo unechakureva pomwe unechekutaura iri mukomana pane mushonga wata wakacherera panzi apa manje kuti ndingamaliza dzisanchitu mishonga ndiyo imwe chete ndoda kuti ndakachera ndoda kuti ibude nekuti handidi kuti pasare chimwe chinhu kuti handidi bwino iyo unafana ulea naye madai pana mashoko nomudala iro ndina vabvuma baba munhu mukuru haazobvuma kazvekuti chikuru ndechekuti vasununguru imwe mukona nkhani mukona nawe yazulu tamaliza tapedza apa tifuna lini kuti mimbo musanga kumenyana popana chikege kulwana na babava babva manzwe mundu akabwera kwa ine tiuka nengo munhu akaya kwandirise kuluka nengo zvamara zveke zvapera tamvesesana manzwa ere handi uyu kuona kwani maitipa kumawa asvika lini kuona kwenyandi maiti mangwana haamukero apa chani chachitika chichaitika ndive kumbatsira hana kumbatsira bwino zvakanaka satifuna lini mtiku umale ndo zvinhu zvakonza mtiku izvi munikwa ndizvo ndifana kuti upere munikwa mabva manzwe uyavhuma nkhani yacho zvamara uyavhuma nyaya yake zvapera tikumvesana manzwe funa lini kuti ndipe muzamenya pai chirege kulova babava mweyi ndiye mzungwana ndiye mulungu ndiye mwari wenyu babava mabva manzwe ufiti wakada uchite chadidi uroyi wake akahuita zvechokwadi avhomera uroyi wake abvuma kuti ubve ko mundu akavhomera titenge mbazi munhu akabvuma uroyi wake tingamutemene demo here bwino iwe iyo mudala chida chadidi kuti mbuya ikutsudzure taura kuti vana vangu chokwadi kuti vanangu ureye kuti izvi ndazvitenga zvakuti iwe mishonga indakaibata pakati mishonga yangu iyi zvifumuke chitaura kwawakabata mishonga yekuti zvifumuke wodza vana vangu kuti ndasiya uroyi uchina manja omberi baba Rusi ndakumbira ruregerero mwana ndakataza zvandaita ndoda kuti musunungurwe kuti zipere pasai ungware mumwe munhu mushongama ndakayabata ndakuraidza ndoti please mwanangu mundiregerere zvichokwadi maifamba muchibata muchiona ati ndanga singafunge kuti pane zvinhu
pamba pana asi apa ndazviona pasina kunyepezera pasina kuita sei zvinhu zvanga zviri mumbatya dzangu nokuti zvakataurwa kuna sekuru kuti pane zvinhu zviri mumbatya mako ndanga ndisina kugusikana saka ndakati sekuru kana zvakadaro zviri nani kuti nditi nhasi futi andiuza futi kuti unayo nyanga iriko saka ndakakubatisa fimbo saka please mundiregerere makumbiro regerero baba venyu vana mukuti wochiko vana vacho baba nzi ndakumbira regerero kukumbira regerero wakumbira regerero kuti ndanga ndisingazve kuti zvinhu zvandiri kutora izvi mangwana zichandimukira kundimukira kwacho ndiko kumwaziona asi chokwadi ndanga ndichikurambirai ndichiti handina but mazvikokota ndosaka paita ndakati vana wangu alright zviri nani kuti munosvaga mazvikokota anouya nesimba kuti aite sei anyase kuona kuti pane chii nekuti kana ndikataura kuonanga kuti chakati handina chakati hazviite imi muchirwara hazvishande chinhu saka ndikukumbira baba kana nesuwo takuregererai nokuti zvinhu zvamaishandisa zvabatwa ende muchatoona tushuya pano pamba chese chamuchada muchataura tichakuitirai nekuti tanga takuregererai zveshuwa zviri kuti hatisi kuenda kumabasa taatichienda asi taitya inini mukaenda toganisa kuti baba kana vasina kusunungura zvinhu zvavo inini handisi kuzovapa mari yangu saka ndazviona baba chese chamuchada ndifonerei ndichakuitirai nokuti kuti ndive pano panyika ndimi musipo imi mudai ndisiri panapa bwina mafara mwengare pamene vashoke mwanangu Costa sorry mwanangu ndanga ndisingazive kuti chii chiri kuitika pandiri chokwadi mwanangu kana zvinhu izvi zvaikutambudza zvokuti kuti nhasi zviperi kwauri pasaitike chimwe chinhu Alright, baba, don't worry. Mandara mzukuru wangu chireka kuchema mzukuru wangu kunyaraza pomwe ona mwana wako murwere akukunyaraza utayo zvinoitika baba zvamara zvapera mzukuru wangu ndekere mapani zvinhu zvakadai zvinoitika mzukuru wangu achida kusunungurwa ndozvinhu zvakatida saka zvaitwa atazviona bwino tingaita basa sekuru bwino handichade kuti kubata kana chinozi muchonga wokutemera musoro kana chandichambo eno zvimabata akutenda kuchechi zvokuenda munganga pasisina mari unopfeka magemenzi kuenda kuchechi wachitaura chatomboda kunzwa kuti ndokwamupenda mukutopfeka magemenzi pano pachiya vanhu tichinamata tinyarai baba sekuru azviona ndazviona kuti wapupura chadini ndazviona twaradziwa mzukuru wangu zvinoitika pakurarama dare rovhara here mushonga pachangocherwa dhaga racho chatakurwa chete mishonga
Bueno, anatipasa. Anotipa mulidzi wawo. Hapa para mafara. Para mashofudi. Tufuna zolewa basi klipi basi ndipanja hapo chilia basi. Okay. Una mafara? Mashofu. Ya, mashuka mwende kuti. Tinotenda nebasa ramaita sekuru. Bueno. Uyezve tinitarisire kuti tachenurwa musha muno. Bueno. Sina dambudziko. Bueno. Baba, kana pane zvimwe zvawakaviga, vanofanira kuti vabude pachena kuti pane chakati chandasiya kana sekuru vasirirawo zvimwe. Anofanira kukuona ndikupira sekuru. Mangwana andaona asali aikwazisa ndikundaya basi. Kana pane zimwe zasara sekuru. Dende balime ndofuna atipasa mangwana dai kama manje. Tatungore kuti apa mishonga anditika ndiyo yakaipa. Anditi inoshanda zvakawanda. Mishonga yakatopanduka anditika. Saka iye kana achiza pane imwe mishonga ndatola ndipo asi makachera mishonga mwe ngachere dhaga, makachera mishonga andipe dhaga ro ndene nalo dalo kwani. Iyo mangwana chera alikuwa mishonga wakachera ende unocheka. Sasa tukane motsi bese tukane mbira. Na video basi tukane mbira. Anolebadza anocheka mishonga.
Where did you make me about what is about what is? Dechani. Pane kumanikwa kwamaitwa. Kanda mkanda. Dechani. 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 Pane kumanikidzwa msukuru. Hapana kumanikidzwa. Anditi. Pane pamwe vanhu pakapongwedzerwawo here kuti nini sekuru mandikira. Wewe murimbira kuti zvatokupembera.
Matize kuti Hati munhu anondipfeka kwandiri inini zvapera kwasara kwaari kwasara kwaari